Ndiana sigo. Anzi unje maChocolates wega mdale. Ani matadza kuirana pakuti chiko. Mr. Parkerson chi. Aye wataura. Uchaugara pasi aizvinatso nyaya yanyu ndei toda kuziva kuti nyaya yacho ndei yamusiri kuwirirana. Ayo mamuchingojamusana chiko chikunetsa rukwata here kutaura. Chimimba hanzi chi hada maChocolates mpeka maChocolates ari kuda hanzi chikomera choda maChocolates saka uyarudi chi but angachita hanza huko zvimba apa tazvimbiswa wastate Baba zero shebe to mama onesi. Hapo tuna shebe. Asana fana kugara chizvimba. Atongodari tu. Fuck you. Kika tu good days. Era kwa lute. Mama. Saka boy. Kana ndakuzonzizwa seziti ati wambozonobva yo mwana bomu. Ndiri plati kwa ndoro uti batana mu. Ndoro ndakanga zori bata. Andasagari pasi chinga ndaku. Ndotebi. Andasagari pasi chinga ndaku. Wewe ndo tepe yacho. Zaka mistake issues yangu. Hadi depa zio. Na kuti ikate kama kana kwenda. Kuti sai bate kana ko korera baita. Ndio kuda tete kofi nyongo na kana ndotinga masiti mshondo ngizema. Iri boa, mano. Iri boa.